fana kuba kanori prophet no fana kuba ne ministry yokuva ne pa ono shanyi ah omberera I sister umbimo ofala isati ndatanga obato anzipande chiganzi tisachati vokera one song paneza zvatida kuti varonge mu spirit kanori prophet kuti ministry yako inyatsosimuka zvakanaka unofanira kuita ma encounters nengiros but problem ema encounters nengiros ndiye kuti hauye ndava wanamata kana kuti watsanya ma encounters engiros anouya neinonzi righteousness rabatika dare righteousness zvinorevei kukunda zvipande zvewakadzi do righteousness ndisa mushona nini kubva ministry tangi kunobata zvara nhasina kamira panapa apana kana one church yes musikana kana mukadzi varikwanisa kuti ndakarara namaikose church yes and I see akasike kutanga kanichizvitaura izvi vanonzwa kuti chechi yese kubva itange ministri kunobata zuva ranhasi ndakamira panapa hapana kana one musikana vandakarara naye kana kuti vanokwanisa kuti takarara namaikosei kana vaine one anotaura kuti haselo ndakarara naye muchechi muno akasasimudza ruoko madhimoni ese andaka deliver pa life yangu yese nga momotera ite 3 days cheta ari mpenyu the 4th day ngafe mwerengerei 1 kusvika 10 panodona vanhu vanoda operator samaiko selo vanogona kuti kunamata kuti chiselo chinonamata unoona zveshanga chinoma makomo unonamata da pamwe secret ya selo I fasting unoona zveshanga chingodonza mafasting but I manje tinoda kuti muzombodzokera mumachechi wenyu mutaura kuti right chechi yangu yese hatina munhu anokarara naye muno kana aripo simudza ruoko ndikuverenga kusvika hotel ukakwanisa kuzviita izvozvo ehe oya tichikunyatsa kukupa impartation chaiyo chaiyo orait pamwe ndikataura zvokuti kurara nemusikana zvogona kunge zvakareba chechi yese handina musikana wandakambokisa orait kana aripo one musikana wandakambokisa kubva chechi itango svikira nhasi vandakati mwekisa singativerengerei 1 to 10 vamwe anonzwisisa kana paine musikana wandakambokisa kubva chechi itanga anobata zuva ranhasi ngaasimudze ruoko akasasimudza ruoko ari kufa in 2 days ngativerengei 1 to 10 saka kana ma musingazive secret yamaikoselo ndipapa hazvina kupfawa ka hazvina kupfawa saka kana muchida kuziva secret yaselo kuti ichi chimunhu ichi wa ichi chinyanya kuona muspirit nokurwaga ndopane secret rabatika here darere zvaroo tunyange ukazorora mukadzi waunorora anenge ano dignity pavanhu haufanira kuzoita profit kuti kwaunozorora kwaya yese kune kuine 4 worship kune 5 mucongregation kune kuine 10 rabatika darere saka ukabatanidza prayer fasting nekukunda zvipande zvevakadzi anenge ari mawani ka rabatika here dare iro ndo semoni yangu yanhasi iyoyo endatoguma Lord, give me you.
Everything. Not timid or one worship in a sister room. Ditange bas. That's how we also waste time. Kalosa, forget whosoever you came with. Let us focus on God. Jehovah is your name.